atibatike zvechopu-chopu yamakateerera kudaiso panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai maupdates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi muri yeZimbabwe zvinhu hazvisina kumira mushe. Nhamba paguruve yawedzera vanhu vafa sofa vave kusvika 10, tikureva kuti va 10 panhamba apa, ende vanhu vakudedzera kuti masoja chaiwo ngaachiuya, nekuti iko zvinezvi tiri kunzwa kuti paurayiwa vamwe vanhu zvekare vari kunzi vakaurayiwa musi weMonday vachiwedzera pane manhambasi evanhu vatoramba vachingoita se vachingofa muguruve, ende suspect riri kungoramba riri 1, ende ari kunzi munhu uyu anenge ari kunyanya kutageta vaya shirikadzi vaya ndo vanhu vaari kunyanya kuita se kutageta kuita se kuti achinonge achinouraya achiita zvaari kuita izvo. Saka ende manje chiri kunetsa kapolisi yabvira kudhara ikambonzi yakaisa madroni mabhiza imbwa zvese, but it seems like havasi kubata munhu, havasi kubata that suspect, ende amene kuti munhu uyu ari kumbanyatsofamba sei, titi ari kudisappear, ari kuita sei, vanhu vese vakutotya muguruve. Imagine kuti matangira akaita zvinhu kuti vanhu vanondavonzi vabata munhu akatanga achita kupindira mudzimba usiku, izvo zvaringogarira chiro muroad achibata vanhu. Saka ndo pari kunzi please mauto pakutodiwa security, highest security yayo yemunyika ndo yakudiwa kuti iende kunoita se kunobata munhu uyu. Kana zvisiri zvekuti pamwe munhu ari kushandiswa ndimweya hazvo, aiwa vari kunzi intelligence dzearmy ndo dzingatokwanisa kuita se kubata munhu iyeye. Ndo pasvika situation yepaguruve hama dzadiwa, vanhu vari kupera kuurayiwa, vanhu vari kungofa, maurayirwo ari kuitwa vanhu hazvisi kufadza. Saka ndangoti ndingoya ndingokuzivisai mugarewo makaziva, especially mimi mune hamawo dzinenge dziri kunana guruve ikoko, munofanirwa kuita plan. Situation iyi ndakatozoiona kuti iri paguruve iri kurwadza pandakatozoona vamwe vanhu vekutoziva vachinzi vakatourayiwa, ndikatozoona kuti zvinhu zviya zvato serious ende zvato bad to worse. Ndo update yandinayo so far pane nyaya yepaguruve iri kunetsa iyo. Saka ndangoti ndingopfura nepanapa ndichikuzivisai. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.